Dumba. David Dumba. Dan tidak pambil beda ramah muda. Ini pambil beda ramah. Ini sobat. Ini sudah lagi sobat. Ini pejabat kalimus. Ini pejabat kalimus. Mana di basi? Mana di basi? Suri sangat. Ini ni yang nanti ni apa nak? Dia kan kita nak urut. Kapal. Yakavarwa naDavid vaisonikudu road inoenda pamba pangu ichipfuurira kuenda kudunhu. Saka road iyi iri muno man's land, asi David wakavhara aiti mumunda make. Saka ndipo pane dambudziko rangu. Ndienda kwashi kudzindiko vakadaidza kuyeni adapedza kunge kuda kutibatsira zvikakundikana, akazouya pamunda ipapo pane rodi ipapo akawedza kuda kugadziridza, asi shoko rake rekugadziridza ini harina kundigutsa, ngekuti wakati zvakaita waya iyi ngazvigare zvakadaro. Ini ndinofanira kugadzira rodi inoenda kumba kwangu. Ofishi pekugadzira rodi hapana, uku kune bani, uku kune bani. Kana ndoda zvekuti kugadzira rodi yaifanira kunge iri kuzopfuura pamwe nemumaminda me1 uku ndiyogadzira a sort of a bridge kana kuti fly over ndizogona kusvika kumba kwangu. Saka hazvina kundigutsa, ndibva ndaenda kwamambo Mutasa. Apa takatongwa apa ndishe mudzindiko ndandine mawitness angu akakwana, asi vaisoni mawitness ake aindinoziva akanga aripo maovheti tisikagari nawo. Kwamambo Mutasa tasvika ikoko, vaisoni vakati inini handina kuuya newitness, uyu ndiri kuona ine mawitness. Saka inda kwanguzi uya kuno nditi ndiuye nashe, zvikanzi aiwa ngouya iwe, zvikanzi ndimambo no zvakanaka takupa imwe zuva iwe uye newitness yako. Saka David wechipiri kwamambo Mutasa wakauya newitness yake ishe mudzindiko, akawitnessa matongero akaita nyaya iyoyi. Aiwa nemashoko aya akataura ishe uyu asina kundigutsa, aya akanzi namambo hazvitaurwi munhu. Saka zvadaro mambo wakabvunza ishe mudzindiko kuti tsungo ndeyako here, akati hongu, chienda unogadzirise. Tabva pamambo mudzindiko haane chaakaita, vabva agara. Ndomubvunza iwe wamira ngei, hazvina statement, ende uye dare rake harina judgment, hapana chandakaona chinyorwa chakabva kuna ishe wangu mudzindiko. Ndipe zvinyorwa hana. Tabvapo ndakazofunga kuti no, ndaenda kuna Pamutare provincial DA, akati enda kukanzuro. Ndaenda kukanzuro, vakanzuro vakautuma munhu wavo
engineer enda notarise engineer ikaona kuti panotoda flyover yekuti munhu yafundika akatoipi wabva wagarawo ndoita follow up again kukanzo vakazouya nyaya iyo wakataurapo iyo haindibatsiri saka rungakanisa nokutaura kuti zvinhu zvakaitika 2020 zvinoenda pashi kuenda pamambo rai pari zvino izvi ishe unoyu mukutaura kwake kwandiri last year wakati ndakabva kwashe kwamambo ndakanzi iwe enda unogadzirise nyaya iyi ugone kubvisa waya uzorere vanhu avo muvhileji mavo mubhuku mavo nekuti inini pari zvino izvi ishe unozviziva kuti ini hanasa haandi kundikonzidi sakuwani haandi kunzidi zvese zvinoitwa muvhileji no handisikuda kupiwa mari musabhuka ndoda kutaura chikonzero ini nteererai chikonzero kuti inini munzwe chikonzero ndamira Right.
zvasiyana kuteerera kwatuti haari kuteerera kuti kupusa handazwisisa saisuda nyaya yenyu chete mungoti panyaya yenyu mamiriro yakaita ichitokubatsirai saka nyaya yangu inini ifunga ndataura musoro wenyaya kuti ivhoti inoenda baba pangu yaani more than 200 years iripo izovharwa asi iri muchina akavhala rodhi wacho ndee ndamira pamberi pedera mabunga ndosonde chikwadi ndechakafanira marari batsira atirege kutaura chokwadi tirege kunyepa isitanzisa nyepa munhu akataura nyakifulaiova ari unye munhu akataura kuti ndati akataura nyakifulaiova ari unye akaenda pese kuri kutenderwa handiyo nyaya yatafekera ine ndakafoneuzuya handirambi pese panongondosunga anongondisungisa ndiko handi isisu dunhu redu tiri wairi tagara tibvunzwa ishe wakabvunza muri kukanira nachainere 0 handiti hapana hatisi kukanira nachainero basi chainero chimukana chepakati pedunhu umwe uku kwete handiyo zvakaita dunhu redu rakabvira kuganwa ngesombrain uri kuzasi une propati yake nerendi yake ari kumusoro ane rendi yake kana isho unondipupurira kana vekanzuro vanondipupurira rodi yamurutare irodi iri kupinda nemumunda mangu nekuti inasino hangu mari yekufenza chinotanga munda rodi iri kupinda ngemumunda mangu ini ndakashayawo mari asi mukomonga wagona kuona mari uku kune goronga handiti saka ini ndakaofenza ndiguma padhuze mukomonga ibva wabatana negoronga nandibata makore ekare airima ini ndisino hangu mari pandakazofungawo kufenzawo inini ndo pakapinda dambudziko ndakafenzawo kuendawo kuwaya yake kwayakaguma nguva yakaendesa waya mukomowo daakanga ari munhu anoda kukasika gaya asingadi zvokurwaba andani akabva azoona ndakufanira kuita urodiya nokuti munin'ina akazofenzawo akaguma wapo ndichashaya kupenda irodi yero tikatuti rodi haisi rodi ba asi kukanzuru wakataurira kanzuru kuti munin'ina wangu wakavhara community road kanzuru akaya iri kumhanya isvikaivhara handi community road handimona chirodiyo chirungeni saka kanzuro yakauya ibva yati pakati takaenda kwasho ishabva atonga toenda kwamambo mambo yabva atonga iye aizoenda kwese kwautaro kanzuro yakauya kairi ibva yatonga ibva yati aiwazvo chiregera rodhi yako iri kupinda nemumunda memunin'ina uri kukata munda wemunin'ina saka yachigadzirawo yako rodhi rou kanzuro yakapedzisira yakati wakuru wacho wakazonzi ngawauya wakauya wakati chienda ngekumusoro kwomba dzemunin'ina kubva wadzika ngekuseri bvaenda kumba kwako ndo zvakatonga pano usapinde mumunda memunhu kana iwewe waona kuti zvakunetsa usasaswera uri mhangara mesebomo chienda kukoti isusu wekanzuro zvatanyora panapa mupepa iyi ndo zvatichawerenga mukoti wanzwa here akati ehundi mune ndinoshandiswa kuona ndiri foni wanzi
rudi kana kwa mambo kune Herod yachakadini kana mukasvika ipapo munoshayiwa kuti shoshi chiri kutaurika pano. Nzvimbo dzekugadzira mugwagwa dziripo. Mukoma wangu haadi kugadzira mugwagwa. Kana rodhi yari kuda kushandisa ngedzangu ndikugadzirai nekamugweje kangu haagadziri rodhi. Kana kandoona kugadzira rodhi unopfuura. Kana kana ndagadzira rodhi ndaisa madhireni wobvasuka chikweshikare chine mavhiri esimbi kubhakiwa. Handitauri hangu bani wenyara rangu. Asi kana kusungiswa kwesoko ndofunga kana kakake chi48. Kusungiswa kwesoko ngonondisungisa. Kwese aimbopiwa nemapisi odha aidini ungondoramba kanondisungisa. Iyo zvizvi zvinoitika. Akaona kuti papinda mambo mutsva ndaunzwa pamambo. Akaona kuti papinda ishe mutsva ndapa ishe. Akaona kuti kwana DA Munyuwani ndapa DA hadzipiri nyaya dzati. Akazwa kuti kwana Major Street Munyuwani kwa Major Street ndakuti mudhara ndakutanga ndikosenza nuramba ndosungisa. Kukopi yakawa kwa mazuva paya ndakuti izuva nasi katombo izi ndakutosungisa ndasungisa. Akandozwa kuti papinda mambo mutsva papinda mutsva chete. Anozwa kuti hasi kuzwa nyaya dzedu obva ndaoni mangari. Saka angamukaraka pekutanga pandakaranzi ndibate basa reushe mushure mokunga ishanga ari kuafa. First court yandakatanga kuita nevanhu ava ndakapiwa ripoti yekuti havasi kugarisana zvakanaka. Ndakaramba handisi kuda musumo kana mari yenyu kana chii chenyu. Uyai semhuri yekwakudumba yaAlbert neyaDavid tikavagarisa pasi sedare rekwamubviri pasina chawabvisa kana sendi tichida kuwayananisa Worwira. Aibva yangobuda ari makakatano havana kugarisana zvakanaka. Tikati no, ngatitume mupurisa anoita inspection kuti kwakamira sei. Tikanzi mupurisa aibva paripoti yekuti kunomira zvakanaka parunzi pacho pane nzira pacho hapana nzira apa parunzi pagadzirisa uyu hapana nzira apa. Kati toda kuenda ikoko tinoone zvakamira sei. Tichibva taenda takanyatsoukuru takawanda vanatete wazukuru nevamwe machinda ekwamudzini kuti tichienda kunoona kuti zvakamira sei pakudumba ipapo. Shuwa tasvika wakudumba wanga ino wake wanga ino wavo takagara tichibva taenda kutombuzweni kwanga kutorwa kwacho kese tichibva tatarisa. Saka nyaya iripo ndeyekuti chokwadi decision yatakapa sesaona mudzindiko yekuti uyu takapa decision yekuti umwe neumwe ngaagare kwake nekuti hamusi kugarisana zvakanaka. Wabva kwanzi tidoti rodhi itenderere nekumusoro kuitira kuti uyu arege kupinda nemuyadhi meumwe nekuti hamusi kugarisana zvakadini zvakanaka. Saka tiri kuona kuti uyu unenge wakabva azonyanya kuomeserwa uyu taakuivhareta idi izvozvi pari zvine zvisangamiri hazvina kumira zvakanaka pamagarisirano ayo vari kuita. Kana kanzuru yacho bva yakati hayo tenderera nekugomo because yadhi yacho wakamira wakati uri kumusoro uri kuzasi. Uyu wakabva ateedzera fenzi yakafenzwa nemukoma asi mukoma paanga akafenza haana kufenza achibhuroka uyupo. Uyu paakazofenzawo manje wakabva afenza rodhi nenzira because uyu une tractor chihombe chetractor chiri muyadhi make uyu une chirori ukona. Saka uyu netractor yake waipfuura nepaya pasati pafenzwa apo ndopaipfuura enda kuyadhi kwake. Saka uyu paakazopfuura netractor yakabvaisa uku uyabvaisa waya nanhasi tractor iripo muyadhi make haibudi zvaari kutaura kuti haitobudi patractor irimo yakavhaka ndibona. Saka manje zvawakazokanganisa ndezvokuti pawakadaidza wana kanzura kwakanzuru kwauri kutaura kwawakaenda naona mutauri pawakazovisi zvakaita zvimwe izvo zvese wakaita ndisingazivi changamira wakandidarikira. Asi chandiri kugumbukawo pana Albert patakauya chakazoita kuti nyaya yake iregero kunyatsotora vhali kuti tikwanise kubatsira nekuaprocha babawo kuti baba tikumbiwa kuti mutsunhure mwoyo mabva mazovharira mukoma nzira sei kuti tibva tanyarara because iye anga akutozvitonga. Wakati iwe hausi isheba iwe padare wakati hausi isheba iwe. Akati futi uyu iwo hausi sabhuku iwe wakati wakashora dare tibva tanyarara saka mungana mhazo kuti atiche
straight kana zvakadaro zvakashata wadii zvaota nyaya yakwa ino yakanzi gadzisiyana mambo Mutasa wadii kudzoka kwa mambo mugadziriswe pane kuti murambe makaita mamiriro akaita zvinhu izvo kana wati ini handisi shepa wadii kudzoka kwa mambo ogadziriswe nyaya yako imire zvakaita zvakanaka saka chisiri kunyatsondifadza ndechekuti baba kudumba shuwa une problem asi ndokufunga matomunzwa kutaura egapa achitaura kuti uyu kutaura ishe ataura egapa ataura language yekushora isiri yakanaka of which shuwa munhu une problem asi ndinomubatsira sei manje kana ndobva ndamira hangu kusaiti saka ngaatsvake ofisi yakanaka inogona kumubatsira inini handigoni kumudini kumubatsira ndobva ndamira wozi wakaenda kukanzuri ikatopa verdict yacho anombondiudza kuti ndakapiwa kanzuri ne verdict zvatobva kuna baba muzara bani kuti kwakaenda nekukanzuri kune verdict ini handisi kuziva ini asi ndiri kuzitonga nyaya nozitongeswa nyaya kukaiswa bhora resimbi oshandisa zita rangu zvisiri izvoba pandakanganisa nepandamutadzira saishe ndobva ndashaziva kuti ndebabi ini ndiri kuedza kuwayananisa kuti wagare zvakanaka ndaakupiwa mhosva of course shuwa kuvharirwa rodhi wakavharirwa wakauya kumba kwangu awa ndofunga machinda matatu arapa wakauya kumba kwangu watumwa neuyu naAlbert wachida kubvunza nenyaya iyi ndikati nyaya chaichaendepo wachiti tinoda samoni rawakatisunga naro iwe mudzitiko tipe samoni rako ndikati esvi muri kuda samoni rekudare kwamudzitiko randakakusunga inaro maane koti here kwakudumba uye futi dare rekoti yangu samoni rekoti yangu ngerekoti yangu harisiri yenyu kana muri kuda tsamba pana pekuti nyaya yenyu itongwe kwaMutasa ndigona kupai tsamba because ndoti mugere zvakanaka muda tsamba here kuti muda samoni awakavuka tinoda tsamba havana kubvisa chinhu changamire havana mari yawakanaya kana nemusumo wekuti tiri kutaura nemuchangamiri handina kubvunza mari handina kubvunza chinhu wakangotaura chimbisa havana kumbotaura chinhu wakasvika mba pangwa havana kana sende rakabvisa rotaura nachangamiri havana ukanitauya kuzotaura newe iwe wachindinongedza kumeso kwangu inini pamba pangu handina kuwatuka handina kuwaita sei asi ndakawabatsira ndikati tiri kugarisane zvakanaka asi ndakupai tsamba iyi ndakawapa tsamba ndikawanyorera mushure maizvozvo baba kudubai vandifonera iwewo wanyima mwana wangu inonzi samoni uchandipa samoni iwewe uchandipa uchatongwa nekuti waramba nesamoni kuti undipe samoni yaunofanira wakandipa ndikati kana maane dare kwakudumba ndigona kukupai samoni because ndinenge maane dare but asi dare rekwamuzindiko hari kupi samoni rekwamuzindikoba kana maane dare renyu mukuitawo masamoni ekwakudumba endei kunext phase tonzwa kuti nyaya yenyu inotongwa sei ndo mandarira ndake saka handisi kuziva dambudziko rake riri papi shuwa dambudziko rerodhi riri kuchangamira parudzi pacho agadzire rodhi yatendere ndokumbira vakakudumba musunungure mwoyo wenyu kuti munhu aonewo kupfuura netraki ndo chikumbiro chaakuda kuita asi wakashora dare ramudzindiko dambudziko retraki rerodhi riripo asi matauriro ayo vari kuita changamire haana kunaka akashata kukanzura yakapinda sei yakasvika ndisingazivi asi kanzura yakapinda sei because kanzura haitongi communal area ndiwo wakaenda yakambouya imbogadzirisa avabva vadzoka futi kukanzuro kwacho tubva kwazoudiswa wakuru wacho wekanzuro wabva watenderera nzvimbo dzacho dzese nekuona kuti pane panoita kuita rodheri ndobva wati pane nzvimbo mbiri ndorubvunza mamboba kwazi kanzuro yakapinda papi ndiani wakadaidza kanzuro saka ndati ndiwo kanzo haitongi communal area kanzo inoperera kumabusiness stands kumacommercial stands kuti maresidential nematownship akadeclarewa kuti magrowth point machi ndokunotongwa nekanzo iri but nzvimbo iri mucommunal iri muruzevha mukati kanzo haitongizvo kune madzishe ari chinoita wakadaidza kanzuro ndiriko musapindure mudzisi wenyu ndikuda kuvakadaidza kanzo apindure kuti kanzo iri nyanga yamutora nenyaya road yamutora yakazopenzwa kati it means it's not an official road saka kanzo yaiwingi izvo aisipamemi izvozvo
saka kanzuro yakauya simba rekuti iuye yobva yatopa nemutongo mucommunal area wakaribona nechizimbera. Yes. Ini ndakadaidza council ndiri munini nawo Albert. Takaenda paDA tora Richard Kurumbi. Takaenda paDA totaura ngenyaya yekuvharirwa road. Nemunhu akanga handisekuru wedu akanga atoti achimboendai paDA pamwe mogona kubatsira. Ndobva taenda paDA tatamutaurira dambudziko redu. DA yaibva ati isusu hatishaiti zvemarodzi kana zveminda zvaakuitwa ngekanzu chiendai kukanzu. Saka ndo masvikiro atakazoita kukanzu. Wekanzu wakatuma injiniya wavo kuti enda watarise rodhi irutaurwa sei yakambomira sei nekuti pangogadzirika rodhi here apo parozi imigadzira yerodhi here. Injiniya wekukanzu wakauya akatarisa akaona kuti hapadini hapagadziriki rodhi. Wakataura kuti panoda big structure kuti isisi tikwanise kuenda paumba pedu kudarika goronga riripo rakavharwa nguo. Saka ndo zvakaita kuti sisi tisvike kukanzu. Kanzu yazouya kwakauya Mr. Musamungure na chimwa injiniya wacho akanga ambo na assistant DA Mr. Musebe. Saka wauya kudaro wakauya wakasvika wakatenderera nemunda yeuyu. Isisi vana utidaidza kuti parunetsa ngepaki. Wakangosvika wakauya ukatenderera nemunda uyu wazopedza kuti chiuya itidini tichitaurirana ukatoenda kumafish ponds yeuyu kuti wazopedza kuti chiuya itidini titaurirane. Tataura totsanangura kuti uyu rodhi iri muchainero. Munhu uyu wakafenza munda wake aibva apfuura mabhikoni akaiswa ndowana mutumbi ekuti munhu wako ungogumira. Saka izvo ivo havana kuda kuzozvitarisisaba kuti bhikoni ratutaura riri papi. Wakati ngekuti imini makafenzwa waya yenyu mipfuura bhikoni, asi ndikuda kutaura kuti apo takafenza isisu kuti tizopfuure bhikoni, munda wakapiwa baba wangu ndishe azi chirima apa asi unachera makondiwo wangu tori kunze kwemabhikoni kuma-1960s ini ndandisati ndatombobarwa. Saka ndo zvakazoita kuti patakafenza munda yedu isisu tipafenze kunze kwemabhikoni uku kwakapiwa baba ndiye ndishe. Saka zvadaro tachitaura kuti uyu rodhi yakafenzwa iyi iri muchaimiro haisi munda memunhu ba, iwo wakati iri munda memunhu nekuti imi makafenza munda yenyu meisvika uku mukapfuura mabhikoni. Saka uyu unofanira kufenzawo munda wake aipfuura mabhikoni. Saka ndopo wakazoti tigadzirai imwe rodhi, asi pekuti tigadzire imwe rodhi iwo havana kupaonapa ngekuti injiniya wavo wakataura kuti apaiti kugadzira rodhi papangoda bhiriji. Kwawakati titenderere ngekumusoro kweumbadziro uyu havana kuenda kuongorora kuti kungogadzirika rodhi here, plus kune minda yevamwe vanhu kuti rodhi yacho taitopinda futi ngemunda miwanhu. Saka which means taifanira kunga totanga tataura nevanhu maridzo emunda kuti tikwanise kugadzirawo rodhi yedu ingosvika kumba kwedu. Saka ndo pakapindira kanzu ipapa. Chinenge chine important ndechekuti kana wakatopa decision yavo yawakapa chinenge chada kuenforcwa. Hawakwanisi kuuya kuita decision yechinhu chawasingakwanisi kuenforce. Titesane. So ini ndinoitwa Sundai Rashama. Wanoira ndi wanasekuru wangu ndiri musunguru. Ndinowimba ndauyi yakaitika zvinhu zvacho zvakaitika ndisiripoba ndanga ndiri kutsvaka-tsvaka. Tractor ravari kutaura ishow
ndini ndakaritenga, ndini ndakauya naro. Pandoda kuti ndibatsire izhe mambo. Mukatarisa bepa iri rekwa DA kwa Mutasa rakanyorwa kunzi this issue was politically motivated. For sure, ndichinzwa kune chinonzi audio. Pawakaita hearing pama audios, engineer akataura zveshuwa. Engineer pandakazoenda inini kwa DC kuti kwa DA ndada unomubvunza kuti kandi wewe mukatarisa date rakanyorwa tsamba ne date restembi zvakatosiyana. Zvii zvanga zvichiitika. Akanyora tsamba iyi ndiani? Unfortunately ndakasvika uyu asiko. Akanyora tsamba akadzingwa basa. Then uyu anonzi Musendo uyu ndakamuona. Toatamubvunza because ndiye anga ari background. Pane here panokwanisa kuti nini ndikwanisa kuburitsa tractor rangu. Handizvo. Akati shamari ukasatoshinga hauna chakoba pakabhadhara. Saka corruption yakatanga kare. Even kwa Mutasa ukatarisa tsamba vakabhadhawa ndiani? Because pane corruption. Vakabhadhawa Musendo anonzi Musendo PPR anga ari kumirira DA because takatana DA kana mukafonera DA aripo izvozvizvi akandinyorera tsamba inini kuti nhau yako ikai haiite enda kwa Mutasa. Tsamba yacho iripa ndokuzokwanise kuuya kuno. Then pakufenza kwakaita David akafenza in two phrases. I'm sure kuma maope takapiwa mari nini amene kuma 97 somewhere ndo paakafenza first afenza aigumira pamabhikoni. Pandakazouya ini 28 netractor ndo paakazoextenda fence yake mukatarisa isi 2021 ku 2020 ndo paakazofenza obva abuda kuenda kunze. Mukatarisa futi ndingati kubva pamabhikoni kuenda pabani apasviki even 100 meters iva. It's less than 50 meters if I'm not. Futi inzira inodai kumusoro kwachoko kana 10 meters hadzikwani. Right. Tichirukura inini asati akurima ba uyu pamunda pari. Road iroro raishandiswa nevillage wachiri wakatumba twematsapi munotiziva twematsapi twemiti vachidarika naipa papo vachibira kumhiri kune chirwizo chinonzi Dora vainotema miti. Inini ndakatombototemawo miti yekwanyadongo ndikabhadharwa was maybe 8 years so. Tikatotakura dzimwe dzacho nzira yawaishandisa iri kure yashandiswa because village yacho inenge yakareba ichienda uko. Road rakagadzirwa kudhara mudiki maybe kuroad iroro ndisingazivi hangu makore ake but unofanira kuti ari mudiki wakatozouya kubva kubasa achizopiwa mundeyo road iroro riripo risina kana ati panopita problem. Okay, urutaura wakafenza andizvo but is there anyone akauya kwa mambo kana kwashe kana kwasabhuku ati aiwa ini ndaitwa disturbed? Hapana, ambeni kana aripo achazopindura. Then pane tsamba iyi yakabva kwa judgment. Handizivi kuti kana muchinyora judgment munonyora kuti sabhuku kudumbu not David Vison. I don't know. Ndakatombozvibvunzawo izvozvo iripo patsamba yacho judgment yekwa Mutasa yakanzi Ishe ngaadzosere Ishe ngaanopedzisa. Pakanyorwa kunzi David Albert versus sabhuku kudumba. Nyaya iyo I'm dzaikiretwa angari Ishe. Ndosaka ndakamutano wakomana ayo ngati ngauye kana nhau yarutaura yekuti takaenda umba kwake zveshuwa ndakaenda umba kwake taida masango. Uyu zvataura zvekuti Albert anomusungisa ndisekuru wangu kunyepa wakasungisa munin'ina wangu aenda konomubvunza kuti sekuru muri kuita sei zvamaubvarira tractor ndakonorima. Akamusungisawo nzodzi kuna makoo wangu. Mapurisa akauya, mapurisa ZRP ikauya ikanzi padamburwa fenzi ndepapi hapana chakaonekwa but inini mafungire angu ijudgment yangu pakabhadhara. Then imwe nyaya yataurwa naIshawa yekuti masamoni zveshuwa takaenda pamba pake tikanetsa yenhau yemasamoni. Masamoni ayo tati kwada achiti hatipi ndo pakazotipa tsamba iyi ndo pandamubvunza kuti iwe judgment ndeyamuna 2021 handizvo
now tiri muna 2025 wakundipa tsamba iwewe due to the fact yekuti hausisiri isheba because takatimbotanga taenda kwamuzindiko kwacho ndawobvunza kuti tsamba tractor rangu wakomana muda kuti rizuva razoita sei andini ropa raora here 3-4 years orumwana kudaro andini ndobva tanzi aiwa hazviitiba ndopakazondipa tsamba uyu ndaenda kumba kwake mukatarisa dhete retsamba iro ndo dhete randakabva kukanzuru kwada ndingafunga pari zvinezvi kana tichadzoka so I think nyaya yenyuka zvaya kutodaka because it seems one ichane tuma verses twakawanda, then two yane element yemistrust yakawanda kuti hatifungui nyaya yedu ikaendana nhengi inopera, nyaya yedu ikaendana nhengi inopera. Saka isusu zvatakuita takutuma wakomana yacho wanyaise kuona fenzi iyo nezvayakaita nemabhiko everything zviripo, toita nyaya yemamiri azvakaita, then you can toshipa decision. ngavatokumbire David kuti tiri kukumbirawo kuti rodhi yedu ipfuurire kuenda kumba kwaAubed. Just that kukumbira, otherwise zvakaitwa naDavid zviri correct, nokuti kuextenda kwakaita David yadhi yake akangotedzera zvakaitwa namukoma wacho. Mukoma wacho wakapfuura mabhikoni, uyu wakapfuurawo mabhikoni, ese akaitwa nemadhavhidhi. Wese wakadzokera saka kungokumbira kuti kukumbirawo Aiwa, ndisai mamukwasi. Ndosaka ndati ndakutuma vanhu. Akadambura bhiko inotaura. wese walitu. Ini ndakutuma vanhu vangu wanoita assessment yangu. Handichadi bazokutumira. Handichadi kutumira. Because already zvinounza confusion, because kana council iine decision pachinhu chausikafanira kupa decision. Kwandiri zvinosiyana ne, because this is communal area. Hakuna council inopa munhu munda mubhuku. Hakuna. Saka simba rekuzoti wape decision mubhuku riri kubva kupi? Iyo mutemo usingabvumidzi kuti washare communal land. Saka simba redecision wari kuwana kupi? Guys, munhu ane simba rekupa munhu kwekugara ndisabhuku. Kana mukaita commercial stand mucommunal area, munhu anoita futi anopa futi anopega ndisabhuku, anoti ndamupa apo kubva apo kusvika apo kubva apo kusvika apo. Kanzuro yotedzera zvipi izvozvo zvaiswa nasabhuku. Nototi kanzuro inoya panapa yoya kopega shopping center isiri gazette commercial center. Hakuna zvakadaro. Because ndiyo yetu icommunal area inotongwa nasabhuku. Saka kanzuro ndofanira kuita mubvunzo iyi nyaya yekuti imimiwo muri kuti nyaya yenyu yoenda kukanzuro. Why? Dai ndandini ndaifunga kuti zvakatonaka kwakuri kuenda kukoti chakwa majesty. Zvazvitori nani dai makaenda kukoti kwa Major Street, not kumutasa rural district council. Because even ya mutori council munhu anotokupai advice yakanaka kuti ndikamu nyaya dzemadistrict maland district ari mucommunal area DDC ndiye anotokuadvise kuti endai take this route or take this route, not kuenda kuti kukanzo alright ndobvunza mubvunzo kanzo inokupa decision paland iyi based on what jurisdiction yawainayo over this land ndeipi? Because they have got no jurisdiction, because this is not a communal area. This is a commercial stand by.
Amene unozereza kuti tiri murizeva. Anjo, hatisi mutownship ba. Saka nyika tiri murizeva samba yaishandiba. That's why chiri kana maenda ikokoka. Munhu anonoratidza mungano wendika munyaya maishu dzemadispute emungano. Munhu anodaidzwa kuti titaure kuti mungano yakamira sei ndisabhuku noti kanzuru. Saka payaiuya sahani sabhuku asipo. Kubva kutora tiendesi kukanzuru. Buda kuti kuenda kubasa rekuendera izvi. Ngawadzoke ngawasvika wagadzisika nyaya wakatonga. Ngawadzoke waenforce. I got a decision. It means that this decision has to be enforced. Who is going to enforce on their behalf? Can I find a jurisdiction? They should come back and enforce Zawaka Titakaita. Because in I can only enforce Zandakaita. Zandakaita in me. Those are no we are. Do enforce. Not to listen to it. So I do today. Let's revisit this issue. Ndakutumwa wangu inini watatise zvangu inini zvandoda. Ndopa decision yangu inini. Because unoona kuti nyaya yenyu yani mavhesazi wamwe vanodaisha akaenda wamwe aripo wamwe vari kuti wakaenda ndiye akashaisha wamwe vati aripo ndiye washaisha. Ndoda nyaya. Ando baba wangu nila kuponi hawa. Abantu bamina. Ina mbona ngizokutao. Right. Nawe yangu pana wewe rodi ya vari kutaura. Sandu kuti sekutaura kwamaita mambo kuti muchaita kuti kuye vanhu venyu nini. Nzvimbo yana baba wangu. Wese mauri kutaura kuti ayi wakazodai. Hainzvimbo dzana sekuru. Iwo vari kugara wapana sekuru domupirwa. Ndepana kudumba kwavari kugara. Ndidika. Saka chandiri kukumbira kudarira mambo Mutasa ndechekuti pachauya delegation vana baba vangu vari tua wabva washandisawo nzira yawakasvika vana baba vavo vari 2 baba vauyu baba vangu baba uyu baunini vangu vari kushandisa noti pari izvozvizvi ava pavachaenda kugadzira rodhi pavakanzi vagadzire vari kunodzika nemumunda mangu izvozvizvi pavari kufamba vaipinda napo premise yangu munda mangu ndoma ndoda kurima inini mavari kufamba vaipinda napo izvozvizvi pavari kuenda napo munda mangu vanobvuya agadzire munda mangu saka ndiri kukumbirisawo kuti panouya chikwata chekunoko achikumbiro kuti ava varume vari 2 avo vakadzira yavaishandisa yavakasvika ini sikazodisturbi inini ivo naivo inoita kuti vabva ngoti pavaifamba napo vose vakapiwa nana sekuru vakasvikopa nana sekuru vana baba vavo ini vandotoenda vasipamba ndepana kudu nzvimbo ndeyana kudu ndakatopiwa ngoshandawo ri apa mufana saka ini ndiri kukumbirisawo pandienda kushanda ndangoishandawo pangu ngoti chabva ndikatovara pangu inenge ndabhatira wese wangotanga kuti uya kugosimbisa inini sandiri kukumbira kuti vazora kutedze vavo pavaidii pavaifamba napo pavana baba vavo varipo. Access point is access point is in no man's land. Hakuna panovharwa access point is haivharwa. Hakuna nharaunda isina access point. Wanoda kuenda kuti wanoda kuenda kuchigara. Mombe dzinoda kufamba dzichienda kudhibhi kuenda nekudzoka. Vanhu vachada panofamba nemwembe vachienda kujekuno kwavanofudzira kumafuro. Saka mukafenza everywhere dzinoenda nepi? Because imimi must think pane munhu akagara pakati apa. Pane akagara uku, pane akagara uku, pane akagara uku, pane akagara uku. Avo wese ava wakafenza. Uri pakati apa unopinda nepi? Atenga moto. Akatenga moto asiya mashopu. Just because mimi hamuda kuti apinde nemotokari.
wochitenga ndege manje. No, zvimwe zvinhu zvatinonetsana handi zvinhu zvatinofanira kuti kunetsana. Let's respect zvinhu zviri very simple. Zvinoita kuti kugara kwedu kuite sei? Kureruke. Handiti iyo zvakambozwa taura pana. Awakaunza nyaya ndiri madhara muri twini. Ndimi munovharira handiti. Asi kwamakazine kanzuro uku muvhure. Because kanzuro yakanyora recommendation. Handiti. Conclusions and recommendations. After both parties were given room to air their opinions and positions, taking cognizance of the observations, the conflict management team concluded that 1. Combine and create road space between the two boundary fences to access his homestead by road. An alternative access road could also be created either side of the parents' fence, and the accused declared he had no objection to the option. And Masoda Tarwa, Zakata Waneka Zuzet. Zuda out in him, Musaito, I view. Put them to rain to the I view. Don't have to renew. I view into the radio bed. And fence. And fence. So you know your settled, you simply want protection, you don't want to be at the map. And but it can also work as a boundary. Yako Nemunin'ina next to you. As you know, we cannot offend the pako. Deny access to his property. No. She faced the picture of an amateur to offend. This is what in the offender. Muno arugu ne one farm by one pin there. What is uchakangana to offend zaga? What for her without him? Asuru kangana to uchafa. And Musuya unofa kofi ndagonenda nepi. Because kana munhu arugu akasifenza opa yakafenza. And Musuya unofa kofi ndakakatakura nenharo dzako idzodzo. Vanhu vakakutenderedza uchati pana bhandi hapapfuuri nemakuda hapapfuuri nemakofi nevanhu panondipa munyama. Saka unopfuura nemudenga here uda kupfuura nepi? Fungawo about life. Unozwa fungayo neupenyu hwauri kusiyira vanhu iwewe wako. Kuti ni kana ndafa vanhu vachasara wachidii. Kana wabva hapana anenge achakubvunza nechi. Asi wasara unenge wasiyira dambudziko. Chindini ngachipere. Chindini muri vanhu vamwe chete. Muri vanhu vanomwe chete. Ende muri kushiya zvinhu zvamusina kushandira baba. Zvinhu zvamunetsa handi makazvishandira baba. Makasvika paizi ngepadumba. Mushandofa wapaizi padumba. Wachouya wachifa ngepadumba. Saka imuda udini. Ndosaka izvona mumisha waine mitemo yekuti misha ino haifenzwi. Iriko misha ine mitemo yekuti misha yedu ino haifenzwi. Why? Because kufenza kuno create a conflict. Pamwe pacho if you are not careful. Unobvizwa fenzi iwe 30 centimeters. Kuti wapinda muyadzi mangu ne 30 centimeters. Bvisa. Asi ukaona zvakadaroka. Isaine kuratidza kuti hausi kugara nevamwe zvakanaka. Zvibvunze. Kuti ndibvisire waya 30 centimeters. Bvisa. Nekuti hakusi kuwirirana nevamwe. Chinhu chekwadumba ichi. Ende mugare pasi semhuri yekwadumba. Come up with a position yakanaka inofadza munhu wese. Munozwa? Izvo zvanamufanira. Mupandane zaiti kutaura kuti asura kuti mupinde kwese kwamuzi mupinde hamupindi ngekwangu. Ende zvekuti muri vana baba hamupindi baba mutemo hamupindi baba. Mukatopinda kwake makutrespasa can sue you for that. Saka zvinoda kuti mugarise muwirirane. Ngatidzoke, let's go back to basics. Kuti panapa taipinda pamusapa taipinda nepapa. Taipinda apa. Ngatidzorere ipapo ngatipinde naipapo. Asi nyaya iri kunetsa iyi ndeyekuti hamusi kuwirirana naye. Saka kupinda kwako kunetsa kuti mupfuure neapo because hamusi kuwirirana naye. Ndo dambudziko riripo. Because mwakungoti mukapfuura
mubva masiya madonedza turopenyu. Ndosaka mwari kuvhara. Hamusi kuizana. Ndochokwadi hamusi kuizana. Ndipenge kuti hamusi kuizana. Ndiyo yakukonzera kuti muvhare zvamukuvhara. Ija chimbori zvakawanda. Ukomana wangu wari kuya. Tuesday, Wednesday. Endai imo baba. Maona road yacho payanga iri yekudhara yacho mubva madhirowa ndoda map yemafenzi acho aripo kuti akamira sei. Ndiri kuda futi mabhikoni aripo anoratidza mabhaundari emauya emastenza. I want a sketch map yemamiriro akaita chii. Tiite sandi Tuesday, Wednesday chiva yamarungana kuti muri kuya rini mwamadzika iko. Izvimwe zvese chimbokanganwai. Izvi zvese izvi chimbokanganwai. Chimboita kuti hapana chakaita. Because iyi yakoti muna mamba akanga ari pa nyaya yanga yakadzoka kuna Ishe. Ishe yakanga ipinda mudare rei. Akati hamusi Ishe ndiani. Albert munhu uyu andidare ndiani. Nani daro ndishe saka izvi ataura zvekuti inini ndakamuti hausi Isheba uri kunyika asi taura chokwadi ndikakutaura chokwadi iwe ndiwo akatadza kupedza dare aiwa zvekuti hausi Isheba handizvo ndakamutaurira. Inini ndakati gadzirisa nyaya iyi sezvo wakataurirwa ndimambo. Ndange kuti gadzirisa saka anogadzirisa kwemakore mangani. Re1 day rakatopera kuti ndizoende kwamambo kunga dare iri risina kutongwa zvakanaka. Wakadzorera kwaari kuti iwe nyaya iyi handiyongounza kwamambo mai enda ugadzirise. Diki mukatarisa madhesi andinawo panapa pawakatonga nyaya yefensi nzinzwisise ipo papa yefensi aishowa madheti mairi right. Dare risina kupera ndera uyu akanga amhanganira uyu yemasamonzi atatu taura aya ndakati ndakaenda amunzwa rutaura kuti ndakaenda kumba kwake nevanhu airava tiri kuti toda masamonzi awakasungisa uyu because dare rakatadza kupera because uyu wakati hausi mubhuku mangu ba aibva abvuma uyu kuti aiwa wana hausi mubhuku mangu ba wabvonzi saka iwe unotonga sei wanhu wasiri mubhuku mako ndo vakabvaperera dare. Okay. Right. Regai ndisire uyu ndiakanga aripo padare pacho. I'm sorry. Right, mushure mukakawadza. Kunga matoona kuti pane kusawirana kwemadzibaba angu. Handitika. Wakaenda kwaishe. She vari apa. Ndofunga chandinotanga kutaura chaito kuti padao wasinza wasisheba. Wataurudza wasisheba munhu ukatsikirwa zvakanyanya. Ukashatirwa unoti ha. Wose. Ava ndibaba wangu. Asi zvawataura zvekuti ndakamusungisa zvakwana tikamuti uya nemasabuni ekusungiswa kwamakaitwa neuyu. Meno munouya nawo here baba? Ndandinawo bakumba. Pamusoro yechangamiro. Ndarama ndiri kushukutira changamiro vanhu vari kutaura aitambidzana. Ndisi kutaurawo. Chakaita kuti awanzi havasi Isheba.
chakakonzeresa kuti uyu azotaura kuti uyu asishe uyu wakataura zvebato wari mudare zvine audio iripo kana muri kuita timatairisa wakataura pakataurwa zvepolitics pakataurwa zvepolitics zvikati kana wakutaura zvepolitics zvisishe pakana kutaura zvepolitics tiri padare wakutaura zvepolitics right wakataura kuti uyu mukomana uyu ari beti handiteereri ba une musikazwa ari beti zvaine musikazwa razuri ukanda usabhuku right zvari ukanda usabhuku wakawanda vanhu vavo uyu urutsigirana nevanhu vake vebato rake kubvisa ndosaka baba wakazoya nei nemavhete ake kudai right yapfuura iyoyo ndo zvakakonzeresa uyu ataubvunzawo sishewa changamire pamusoro yechimbotauro wati iwewe isho wakataura zvemapato handi ndo zvakarwarisa uyu kuti hausishe handi ndo zvandinoda kuzwa mawedzi ekuti wakatinyi ndoda mawedzi ake aishe akataura kune uyu nenyaya dzepolitics dzawataura kuti pakataurwa zvepato uyu wakataura kuti iwewe uri muMDC wakataura kuti iwewe uri muMDC kune avo zviripo zvirekoded ndipo kati kana tautaurwa zvemapato tiri mudare mambo Mutasa zvichaitiwa kuti tichi ndishe wangu mawitness muringe mungaotaura zvipo zvemubatoka handiti ka angangorina nemunharaunda uyu mawitness ake angari mauvhitness uyu mawitness ake angari chi wanhuwo wetriple c aiyo ndozvandokutaura kuti chandisingadi chandauza kutaura kiti ndechekuti kana tiri panyaya handiti ngatisatonge nyaya tichitarisana kuti uyo uropita chichipinosasea ngatitaura izvo zvamakatoita izvezvo ndo zviri kukonzera discord kunyaya yese iyi idiscord yamakonzera nezvo makaenda kuita padare discord yese iyi yabva pamashoko enyu yamakaexchangea padare vakagara ako pasi pamotoreti ambuzokutaura zvakawanda ndafara hangu wakumati kwegiraundi ngawawe watarisa hapana panozi panotadza kuita rodi kusada kugadzira rodi ini ndinogadzira rodi ngepigme foto mota ichifamba hakuna kumboti kune vanhu ba kumusoro kwomba dzangu igomo risingagari vanhu musoro kwomba dzangu kwaitofamba zvirei zviya kudhara saka ngoda zvakugadzira rodi uchazomuonepo munhu anokugadzirira rodi kusada kugadzira rodi chete wekanzuro wakabvira kutenderera kwese waibva wati apa panoita kuisa rodi apa imi michigadzira irodi kupfuura ngepana patakagara pamakwira ngekumusoro kwomba dzemunhu pamawadzika kuenda paumba penyu zvose zvirikutaura zvichangamira zvimwe zvingekunzvengaoi indaya kuti kama vanhu musi pagiraundi ka zvinoda kutarisa pagiraundi pacho shuwa zvakanaka zvakanaka munda wemunhu, get me right, munda wemunhu munda wechii wemunhu. Nyangwe mukaisa chinhu chepublic private property, it means with the owner of the property
ane right yekuti nguva yafunga kuti handichachini haachachini. Ende hapana zvamunomuita kuti nyange muine 500 years muri kupfuura nea parodha, asi imi magara muchitoziva kuti patimupfuura nao parodha munda wamajackson. Musodoti majackson handichadi kuti vanhu mupfuure nepamunda pangwa, musarwadziwe because munda wamajackson. Panofanira kuita difference between no man's land ne-private property. Ipapo ngatichite sei? Ngatipazivikane ipapo kuti ichi chinhu ichi ngekwasabhuku because hapasi pemunhu. Nekuti apa munda wamajackson asi tiri kupfuura nemo ndo pane road izvezvi ndo pane chii? Ndo pane road asi hapasi pedu. Izvozvo musazombokakawadza neno because the owner of that land munomuziva but muda kuhwanda. Musahwande because muri nzvimbo iyoyo munomuziva. Sei imi muda kuti imi yekuminda hatidi because ndekwangu musamboengeko. Ko apa pane munhu wamunoziva sei muda kupfuura nepo imi muchiziva muridziwepo. Wakaba imbavha dzese wazi wese wari tu imbavha. Uyu wakapfuura mabhikoni, uyu akapfuura mabhikoni. Saka nyaya yapo yekuti iwe wakapfuura imi kana ndakudzoswa newe dzokawo. Anyway, wakomana vari kuya Tuesday, Wednesday taitogadzisa nyaya iyo. Hande next case. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,